Amen. Second Kings chapter 4 verse 8. Blessings. Ndofunga munhu wese unoda kukomborerwa naye notenda Mwari naizvozvo chanzi kuti Mwari vanotodiwa muupenyu kuti kusangana nemaropa pako. So ndichaverenga 2 Kings chapter 4 verse 8. Now it happened on that day that Elisha went to Shunem. There was a notable woman. She persuaded him to eat some bread. So as often as he passed by, he would turn in there to eat food. And she said to her husband, "Look, I know this man is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall. Let us put him there a table, a chair, and a lampstand, so that whenever he comes to us, he can turn in there." It happened on the day when he came, he turned to the upper room and lied down. Then he said to Gehazi his servant, "Call the Shunammite woman." When he had called her, she stood before him. And he said to her, "Say now to her, look, we have been good concerning us. What can we do for you? Do you want me to speak on behalf of you to the king or commander of the army?" She answered, "I dwell well among my own people." So he said, "What then is to be done for her?" And Gehazi answered, "Actually, she has no son, and her husband is old." So he called her. When he had called her, she stood in the doorway. Then he said, "About this time next year, you shall have a son." And she said, "No, my Lord, no, man of God, do not lie to me, your servant." But the woman conceived and bore a son at the appointed time, of which Elisha had told her. Baba tinokutenda ine ndambo shoko reitaurai kuupenyu hwedu masikati ano. Shoko renyu rinotitsiura rinotidzidzisa nekutigonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Yandaverenga breakthrough ropafadzo yakauya kumba kwemukadzi anonzi kuShunemi. Mushure mekunge washumira Mwari nenzira isina kujairika nekuda kwekuti haana kunge akumbirwa kuti tivakirewo zvekudya. Asi kuti Bhaibheri rati muprofita Elisha aipota achipfuura nepaShunemi achienda kwaaienda kunoparidza. So mukadzi ndokubva aona kuti pano paita need yekuti tigone kushumira tipe munhu waMwari pekuzororera vakaipa, ndokubva vapota vachikupa zvekudya. Pese paaipfuura nepo aipinda mawu ozopfuura mberi nerwendo.
Kwaaienda kundoshumira hakuna kutaurwa nezvako. But paaikura naShidheni ndopakaitika an outstanding miracle yekuti pane mukadzi aiva nemurume wake vakwegura vese vasina kana mwana. Elisha ndopaakazodeclare kuti aiwa, nekuda kwezvakanaka zvamaita kwatiri, Mwari ngaakuropafadze muve nemwana. Bhaibheri rinoda pachena kuti mukadzi uyu haana kuzvigamuchira kuti zvakanaka munhu waMwari ndinotenda isi. Paakanzi chava nemwana akati aiwa, musanyepera muranda wenyu. Kureva kuti iye pachake anga asvika pachikamu chekugamuchira dambudziko rake kuti nyangwe ndikanamata pati zvichaita izvi hazvichapera izvi. Ufunge hama mukurarama, such challenges are there. Matambudziko ekuti unosvika pakuti ndanamata nguva yakareba chinhu hachisi kupera. Sanofunga Mwari ndozvavakadawo kuti pamunhu mararamiro angu tine machallenges aunofaita to come out of, kogoita awakagona kuadapta kusvika palevel yekuti unongoti ndodambudziko rangu ndoupenyu hwangu ndokurarama kwangu. So mukadzi uyu akaona munhu waMwari achidarika ndobva aattracta blessing muupenyu hwake. Zvoreva kuti anonzi mablessings, maropafadzo, makomborero anenge mhepo. Mwari haasarudze kukomborera, asi kuti vanhu vanosarudza kukomborerwa. I will repeat. Mwari haana mazita evanhu vaanoda kusarudza kuti aropafadze. Time and chance are given to all. Mwari unokomborera munhu wese. But pane nyaya munhu wese haakomborerwe nekungoti ari muchechi, asi nekuda kwekuti ane zvaanoita zvinoshedza ropafadzo muupenyu hwake. Dzimba dzese dziri mulocation, pamwe pane dishi rakasungirirwa panze, central dish, pamwe hapana. Pasina ipapa panotopfurawo nemachannels ese ari kuonekwa nevanhu vane madishi nedzekota. Mhepo yacho haisarudze dzimba kuti inojamba dzimwe yonobata pane dzimwe. Mhepo yekuti uone zvichida maindia kana DSTV inopfura nepapa pemunhu wese, asi hasi munhu wese anoona maindia. Nekuda kwekuti vamwe nedishi racho hapana, dekodha hapana, nyangwe vachitoda vanhu nokuti havana zvikwanisiro zvinotora mhepo yacho kuti ivapi chavoda kuwana hazviwanike. Zvoreva kuti kuda bedzi is not enough. Ini kuchikoro kwandakafoira kupasa ndainda, ndobva ndakaziva kuti kukoda chete hakuite kuti upase. Kune zvinoitwa kana wada, zvikuru sei kuzvitovedzera kuva nededication nediscipline yekuverenga yekutata. Vanhu unotanga wada wozoda the discipline involved kuti uve nemaresults. Shungu dzakanaka, but ruzivo rwakanakisa. Hakuna asina shungu chakanaka muupenyu. Shungu rwese anadzo shungu dzakanaka, but sei chisiri kuita vanhu vaine shungu chakanakisa kuva neruzivo. Shoko raMwari rinoti Mwari vachitaura kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti munhu akaziva uye oita zvaanoziva, kune zvinoitika muupenyu hwake. Anonzi makomborero inyasha dzaMwari dzaakadurura panyika, but hadzingomhara pamusoro wemunhu wese. Zvinoenda pane vanhu vakazvipira kuita zvinotaura Mwari kuti zviitike muupenyu. Ini ndakakura ndichiudzwa kuti prayer is the master key. Hakuna chinopfuura kunamata, ukabva pakanamata zvinhu zvinoita. Ndakanamata nguva refu ndikaona dzimwe nyaya dzisiri kuita. Ndopakanditenda kuti ndiite research kuti zvandava kufa ndiri mumabvi ndichingochema zvisei zvisiri kuita. Ndopandakaona kuti chinoita kuti kuchechi munzi yaanguva yekunamata, yaanguva yekuparidza, zvinokosha zvakadaro zvese. Kune imwe information yaunofanirwa kuwana, kogoitawo paunofanirwa kupfugama uchichema kuna Mwari. So kune nyaya dzekuti hadziperi nemabvi, dzinopera nemaoko, kushanda kana kuita. Aukiverezerwa. Unoziva here kuti kunamata hakudzinge nhamo. Kunamata kunodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. Gore rinogona kupera chinetsekeredzo, mungonopedzera kuchinja chechi. Ende chandakaona munhu akachinja chechi, haachinje Bhaibheri raaishandisa kwaakabuda. Kuda kuti anoziva kuti harinyepe but ndine nhamo. Anotakura iro raaishandisa kwaakabuda, anoziva kuti shoko raMwari harichinje, harisokozi kuchinja ndimi. So nzvimbo inonzi Shunemu haigare mukadzi mumwe chete wandaverenga. Ine vanhu vakawanda vane matambudziko. Uyu mukadzi anga asina mwana,
mushure zvichida baba navakadzi vabata vasina vana but akawana breakthrough munhu akaziva zvekuita warwadziwa wapedza kurwadziwa nedambudziko rako wochitsvaka ruzivo. Bhabha rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro, kwete vanodyara misodzi. Misodzi haidyari mukuchema. You must know what to do. Takazviona zvinoitwa mumatarenzi mhosva kana nyaya ichitongwa zvikanzi baba mirai apa nemutongi unobvuma here kuti makarepa mwana uyu. Baba vakatanga kuchema Major Street hati havabereki nyaya yapera mukuru achema hatidawo. Zvinonzi kana vapedza kuchema toda humbo hwekuti havana kuita mhosva. Ukawedzera kuchema wanzi rimandi. Havadi misodzi. Kuchema hakushandiswi mudare redzimhosva. Kuti machemera aita yapera wamanaidziwa udzidzi munhu mukuru havadaro. Watopedza kuchema unonzi chitsanangura. Misodzi haitongeki. Nokuti neakatoita mhosva utochemawo. So pana ari kupfuura mushune nzvimbo ine vanhu vakawanda but munana una kuitwa vanhu vakawanda. Munamadzo wangu ndewekuti ngazviregere kupfuura upenyu hwako. Iti Mwari ndisarudzeiwo zvangu zviitikewo. So Elisha waipota achipfuura nepo ndokubva vavaka pekuti agare haana kukumbirwa but akanzwa kuti I must do something to the men of God, to the house of God. Isarudzo unoziva nekuti tine vanhu vakura zvokuti havadi kuudzwa kuita chakanaka, vanoziva kuti chakanaka chakandinakira. So munhu ari kupfuura avakirwa pekugara ari kudya. Mumwe musi ndokubva ashedza mukadzi uyu. Zvanzi Gehazi kana mukadzi aita zvakanaka kwazvo kwatiri, saka taakuda kuti Mwari vamurangarire vamuitirewo nyasha. Ndobva akabvunzwa kunzi zvakamira sei, unodaidzira zita rako kuna mambo. Zvikanzi nai ini ndigere zvakanaka pakati pehama dzangu. Gehazi ndiye akazotaura kuti mukuru havana mwana. Zvoreva kuti kumukadzi uye kushaya mwana anganaitambira. Akatarisa makore nenguva akati zvazviriwo hapana zvatikaite. Asi Gehazi ndiye akati vane dambudziko ravasiri kutaura havana mwana. Muupenyu kune matambudziko ekuti iwo wajaira zvekuti vanotoziva kuti nedambudziko vanhu vanotokuona kuti muzvina tsitsi iwo you are okay with it. Unosvika pakwadokta dambudziko wova upenyu hwako zvekuti vanhu ndovanopota vachikuyeutidza kuti inhamuka iwe kwaunongoti chikuru kufema. Yeti vamwe vanotoona kuti kwakufemereka pamusifema. Unoziva inonzi nhamo inoda so iri very tricky. Ikararamika for a long time muupenyu hwako kwauri inopedzisira isisiri nhamo asi dambudziko. Unotonzwa kuzvifarira. Anonoza kuti chimwe chikafu chaunofarira asi chaunofarira ndochaunokwanisa. Zvinotitika inenge kubora ndoda ukasakana nezvimwe uchachita choice inyaya yekuti hauna zvakawanda zvausakana nazvo. So ndinoda kuona picture yekuti ukajaira dambudziko rako inoita ngefavorite. Imi munoziva kuti munhu wese anoda the best, munhu wese ane wired for the good. Zvinonetsa hazvo kuti zvinhu zviite but munhu wese unoda chakanaka. Ndakaona vamwe gogo vaitenga mabhonzi pakuchi. Kuwashandi pemabhonzi kuna kucha vandabva vapiwa vakakomplaina vasati vabuda. Zvikanzi haana kana kanyama asiwo vati kudini handi kuti bhonzo ndokushaya nyama kwacho but vakanzwa kuti but paifanirwa kuitawo kanyama pakati nazvo kurati mavariwo nyama inotodiwa but vari kudzvekera kubhonzo. Enda panotengeswa hembe pabhero so munhu ndakaona munhu atsenga sheti yake abhadhara kondo ada kuenda adzoka akukomplaina sanzi but yakabvaruka apa no second hand da haisi nyowanika kana yakatombopfekwa pane zvakaitika pairi. Vanozva kuti mweya wenyowani uri mari anotoda mabhatani akakwana pahembe anozva kuti yakambopfekwa. Kurati unyowani mari urimo zvinhu zvamanikidza hazvo but akutodawo zveright. So munhu wese ari wired for the best. So amai avasvika pakugamuchira dambudziko ravo zvekuti vakutoita kuziviswa nemumwe munhu kunzi aiwa vane dambudziko iri havana mwana. Kurati nhamo ndo zvainoita unosvika pakujaira zvekuti kana masikati kana masati vaisi problem unozomborwa wakawani panero. Unotozoudzwa nevanhu kuti kune lunch kwaura hieexista ine basa wakati jasta ndinoda kuti ndikubatsire kudai so ini ndobva kunokushawa
kana tichienda kumusha kwedu kudombosha mama kuti pawafonera vanopinda mukisheni kutotanga kubikira vasikuru vavo. Time yatinongopinda mukisheni ungogara 5 minutes munhu wese amuka panze misodzi nekuda kweutsi, iwo vagara imomo for 2 hours misodzi. So ndakaita pfungwa yekuti ndofunga kuchembera akasimba, isu tikuwadza usalad usati kutadza kugara mukisheni. Ndikati sikabva kuti aiwa mazuva vakatotangawo kupinda muutsimo zvaiitikawo kwavari. Saka vakapedzisira vakuvadzwa pasystem kudirekta kwayo zvokuti dambudziko kwavari hazisiri dambudziko. Vatobvunza sitauye kuti umubuda padzei ndava nokuti ivo vatori right. Upenyu hunosvika pakuda. Saka mukadzi weshunema achishamise kuti ari pamberi pemuprofita waJehovha wechokwadi woti chii chaunoda kuitirwa woti ndiri right. Zvototaura nekudopa next kuti aiwa havasikaita havana mwana. Kuti Mwari akasvika pakuti ndo upenyu hwangu ndodii. Ndararama nguva refu ndatisvaka kunamata nekudii hapana chake. Saka ndo life yangu ndakumborarama ndichimboziva kuti inini ndiri wedambudziko rakati. So Gehazi wataura kuti havana mwana. Muprofita ndokubati gore ndouya nenguva ino chava nemwana. Ndaitarisira mai ava kupembera kufara. Pandaverenga pati vakati musanyepera muranda wenyu. Haana kuti I receive, haana kuti thank you. Akati musandirevera nhema. Mentality iyo iripo. Ndaiziexperience semufundisi. Ukaenda kumba kwemunhu mutendi ukabikirwa ukadya. Ukatanga kutaura makomborero anofunga kuti chikafu chaakutaura. Fete iwe. Amafundisi akakuti havazonyarara. Ukuwadzwa nemakomborero ekukontakta. So ndokuda kuti Gehazi Elisha ari kudya ipapo ari kurara ipapo. Saka paanoti muchava nemwana anongoti raisi kakutaura raisi. Mafundisi haagone kunyarara akangoti kabedzi. God bless you. Saka unosvika kuita chijairira chekuti kana munhu wamwana akati Mwari ngaamunopafadza unongoti handokuita pavo. Une dambudziko raunofudza kuti haripere. Munhu wamwari kana akati may God bless you Mwari ngaakupe mari zhinji. Unopikisa kwete kupikiswa. Unoti munyika ino mamirira zvakaita iwaya iti yakutwa nabishopu unozvinzwa so mukadzi uyo haana kuti thank you haana kugamuchira but pandishandisa mavhesi 17 but next year yacho akava nemwana izwi rekuti but muchishonda rinoona kuti asi zvoreva kuti riri kukanzura zvaitika muzvakuramba zvatisagamuchira kuti pane rimwe simba raMwari rokuti kana waita zvinodiwa naMwari voice rako harisino rinotaura chinotaura mabasa awaita. Amai avo voice ravo rati no musandinyeperera. But basa ravakaita ndorikutedzwa nedenga. So vanotaura kuti mouth action speaks louder than words. Zvorati basa ravakabata rinodarika muromo wavo. Chine voice rakakura haasi mashoko mabasa. Zvoreva kuti mabasa ako kana ari right anoita voice pamberi paJehovha inokutsvakira ropafadzo. Even mukadzi haana kutenda kuti ndinogamuchira mwana uyu ati musandinyepera. But mudzinza ratinobva mumisha yatinobva community yatiri kune vanhu vane mashoko ari against upenyu hwedu. Iwayo unogona kuachinja woisa but nekuda kwekushanda kwaunoita mimba yaMwari. Ukashumira Mwari wako mavoice ese anoti unobva unoenda unorwa uchata ubudirire anodziwa nekuti basa rawabata rinokushedzera maropafadzo. Hapana asina vavengi muupenyu. Kungoti munhu anenge achitambudzwa kuti ini ndinovengerwei kondinei unovengerwa kushaya. Asa uzoti unovengesa. Saka tone dzimwe nguva gurupu refamily chaiko kuWhatsApp usati waita. Unotanga kusiya kubaiko. Why? Because pese panoda kuvafonera vatange nekuti vakadii vanoti indau. Vanozva kuti ne problem. There are enemies behind your back. Vasina zvikonzero zvinobatika kuti sevachiwenda vanongodzwawo kukuvenga. So that must lava kutaura against your life. Mukadzi ataura izwi rekuti aiwa musandinyepera but mazwi ake aisirwa bati kuti asi nyangwe ataura zvese izvi mwana akabatika sei mwana abatika muupenyu hwake ane mabasa aakabata akashedza ropafadzo. Baba rangu rinoti Mwari haaseke munhu chaanodyara unokohwa. Nguva yekukohwa iriko but inotangirwa nenguva yekuti une chaunodyara muna Mwari. So ropafadzo yese yaunotsvaka
ine chinhu chandinoti law of attraction, simba rinotishedza. Unofamba zvinoti zvinyawo zvikuru moziva chikure munhu mukuru but chikadarika apa chinoteerwa nevana. Saka inetsera kuti ndavanhu vakuru vasingadi kutsigira mumwe wavo nekuti kunokudhara batimadhara anakasanaka tiwafanawo ndoba ndakadzidza yandikuti law of attraction. Sei vafana vachiendera kuti gure ari kudhara chigure chine tsika yekuzora mavhu vana vanotamba futi nemadhaka saka vakaona vanongoti isaiziyedana kuchembera ndozvinoshedza izvozvo. Hatifambi tichedza vana zvachiri chinongopa picha kuvana kuti tirisemutimu tinotamba nemadhaka. So life ine zviri izvozvo zvinonzi law of attraction zvokuti kana vakapfugama ukanamata but kana law yacho iripo une zvaunoshedza. Vanhu vanouya muupenyu hwako vane zvavanoona zvavanofarira zvinovashedza pauri. Saka uchiona life pamwe pacho kuti ndanga kuchinja shamwari ukachinja uno hwako une shamwari dzaunosiyana nadzo dzinotoona kuti hachaitawo. Ndavo vana vataitamba navo mazuva atiri kubvawo vane tsika yekugurisana nechibhakera so wakutisei wangu pandatanga kushumira Mwari handingatisiyana ine vega vanoti iyi haichaita vangoti muranda washe makanyika vanochinja rega. Law of attraction kuremekedzwa kunoshedzwa newo wacho muridzi weupenyu muridzi weunhu. Ini ndevanasikana ndaimbotaura nevanasikana vangu ngati mhando yemukomana ndouya kwauri inorepresenta zvauri pane zvavanoona zvinovaudza kuti apa unotoona mukomana achingosvika ndikoti wangu wadii wangu maturi wake zveshuwa ane zvaakuona. Anototi wangu dhara bcause ane kaunhu kavanoona kuti haiti muremi. Ndataura neYouth Church kwendinauza baba ndina matrenda akamuroora Mwari aripe musikana akadzika maright ndikati haitombopindirwa kurera Mwari wacho akatendeka. Kana iwe uri right unoshedza zvauri anokupawo ari right nokuti Mwari kutendeka kwake haatori ari right kuisa pasiri right. Anotarisa panoda kuenda munhu utsvaga mari unoona type inoya pauneza kuti takasangana zveshuwa haugone kutsotsa denga wega unotozviona zviri pauri zvinoshedza zvinouya pauri. Saka ndinoti remote control yeTV haivhureketi. Remote control yeTV ine TV mukati saka uchiona ukaipisa paTV inotokwidza volume ukaenda pagedhi reremote haishandi inotokudza kuti patakasiyana ndiri remote zvangu mukati pane law of attraction. So chinoshedza ropafadzo muupenyu hwemunhu mukristu ziva chinichi maoko ako kushumira kwaunoita Mwari. Vhesi yandingamupe ndakasvika kubatsira Matthew 6:6 kana mama kunyengetera dai pakavanda Mwari anoona zvamunoita. The God who sees what you do will reward you. Iyo ichitaura pamusoro pekunyengetera kunamata kutaura but inoti mubayiro wako une chekuita nezvinoonekwa naMwari. Mwari anoona. Indaifunza ndinofanira kuti Mwari anozwa zvauchataura. Mwari asvika palevel yekuti nyangwe asati azwa zvawataura anotanga aona chiri kutaura munhu wacho nekuita kwacho. Nekuti kune vanhu vanotaura zvakanaka nevasina kunaka. Munhu anonetsa kubhadhara chikwereti kana achida kukwereta matauriro acho unonzwa kuti ndanonoka kubatsira hama mazuva ako anachipipa mari unonzwa kuti aizve takatotadza nai kubatsira. Kune vanhu vakatrenwa kuti kana achida kukumbira anokunyengete zvokuti wegonezozwa kuti ndanonoka kubatsira but iri problem. Saka wakatamba nemashoko bedzi nokuvadzwa nevanhu. Neurume anonetsa aramba vakadzi 7 kana akupfimba wechi8 haagoti ufunge ndinonetsa anoti munyama wangu. Kungosangana nevanhu vasingamupitsisi. Hakuna anokuti ndakaoma wotoshinga haadaroka. Unozoona wako kuti kusakasevhedzwa wakaenda. Unozoona kupinda. Wega unozoona wadaye kuti asi vakagarike. Vanhu vaende.
chete akabatwa dambudziko rake nekudii ane zvaakashumira muupenyu hwamwari. Haana kuzvipindira pureya akanamata Mwari vakamupa meso emweya akaona pane nidi. Paakaminista nidi yeupenyu hwake yemakore yaakasatende kuti inogadzirika, Mwari vakaigadzira. But gore rinouya akabva ava nemwana. Mazwi ekuti but anoda kuti pane zvinodzimika muupenyu zvakataurwa nevamwe vanaKristu Mwari. Pane zvakataurwa zvawaifunza kuti pamwe zvichaitika muupenyu, but kukushumira kwaunoita Mwari, Mwari vane simba rekudzima tarisiro dzese dzevanhu vakapanga upenyu hwako. Mazwi ataura kuti musanyenyeperwa, haasi kuzoshanda nekuda kwokuti ane basa raakashanda, ndo raane voice kudarika zvaari kutaura. Ufunge nyika yatiri inotaura, upenyu hwatamu, ikonomi yedu inotaura. Hauna kwaunoenda, hauna chauchabura, zvakadai zvakadai. But ukashumira Mwari wakatendeka, Mwari wamasimba ose haakusiya wakadaro. Kune nyasha dzakaitirwa vana veIsraeri kuIjipiti vari kuGosheni, kuti kwavari kugara hakuna rima, kune shedzi, but kwaIjipita kune rima. Kwavari hakuna matatya, but kwaIjipita kune nyika iri one. But vasanangurwa vaJehovha vanosiyana nevanasingazive Mwari. Izvi ndozviziva ine ndokutendeka kwaMwari. Dhavhidhi anoti ndakura ndakwegura, handina kuona wakarurama achibata nenzara kana kupera. Kuda kuti Mwari vane rekodhi yekutendeseka zvekutodaro. Chaakudiwa chete kuatsakita favor iyoyo. To know what to do kuziva zvaunaite. Hatingafanane zvatingaite, takangofanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. Hatiwane zvakafanana, asi time and chance kuva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. That's why Jesu achiuyamba nyika haana kuya ari mujara, akatoberekwa vari kacheche, kuitira kuti vasingagone kutenga zvombe, kutenga mumapapa, mushumire Mwari palevel yenyu. Veporiji mutengawo poriji racho, achingokura nemazera, musazonyepa kuti takashaiwa kukanda. Nekuda kwokuti pamastages ese wako mukana unga uripo. Bhaibheri rasvika pakutaura kuti anotogamuchira nyangwe mushumiri nemvura nekapu yemvura unoropafadzwa. Mvura kwete mvura, vhesi yemvura irimo, saka pakaita maropafadzo kuti anogamuchira nemvura yekunwa unoona ropafadzo. Kureva kuti kune mastages ari easy autotoafondawo kusangana nenyasha dzaMwari. Zvimwe zvatinotugamira tichichema kuti Mwari itai havasi kuzoita kuseka waziva zvekuita. Zvakatonzwa kare nyasha dzacho dziripo, you must know what to do. Bhaibheri rinoti kudii? Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but ukasaroora even Mwari arimo hauende vana. Haasi Satani ndiwo usina kuroora chete. Haugone kunyauka wodhikireya kuti Mwari uri kutaura matwidzi, ndoda matwidzi ishe. Mwari anotokukwene neundoshamisa rooro kumwari. Hazvitugamirwe izvi. Nekuti mweyo manochema munoshamisa zvakatidzei. Ari kwatakukwene neundoshamisa haunzwa. You must know what to do. Mwari zvakatidzei chekuita. But inochinjwa nemaoko apana. Ufunge ukasaita zvinotaura Mwari nekushumira Mwari, zvakataura vanhu upenyu hwako zvinoitika. Why? Because vanhu vanotaura by experience. Iwo uri kuticha inonzi revelation greater than experience. Mwari akachiita mauri nyika inofanira kushamisika kuti vanhu zvafamba sei. Why? Nekuti zvikasashamisa asi Mwari. Vanhu vosvika pakuti bati asingatarisa kuti anga vakaimba iyeyu ishirikadzi akatofikwa nekurume stendi yakasimwa iri pahwindo avaka sei. Panofanirwa kuitika chinhu chekuti nyika inoshamisika. Wovaudza kuti kudenga kuna Mwari ane nyasha noupenyu hwevanhu. Anzi gore rinouya akava nemwana. Unoona misabati mulashi yavo. Zvokuti vanhu chivatsaka kuti vanoti bati wakazosvika sei apa. Wozwi tiri kuchikoro wakambopindana una chawakaita takamusiya uri apa. Bati apa wasvika sei. Bati iyeyo ari kushokora Mwari. Imwari benzi unobvisa kuti anziswa muri pauri kana wamushumira kana waita zvaanotaura. Haakusiyiwe kadaro, akatendeka. Asi gore rinouya akava nemwana. Usandiudze kuti mukadzi uri paanga vakaimba irashaka uye achidya kupfuura nepo vanhu vemucommunity vaiombera maoko kuti zvedu muri kuitira Mwari.
aitoshainirwa, aitotukwa, aitosekwa. Pese paunoita chinoudza breakthrough mulife mako, you don't attract people who support you. Usanudze kuti vanhu vaiti mubikirei porofita shuwa, muvakirei imba. Kuna vanhu vaitokwenyera musha wakavakwa wakuvakira vanhu vechechi. Beware of good people who are not godly. Varina vanhu vari right vasingagoni Mwari. Vanokudza mafacts on the ground. Iwo mumusha huna kuvaka chechi, unogara muchechi, unipiro zere. Unozoona kuti vanhu vakutaura shuwa. But nyangwe vataura chokwadi chavo, Mwari is up to something concerning your life. Zvaunoitira Mwari hazvina meaning kuvanhu vasingazive Mwari nekunzwa Mwari. Where's discouragement ikaitika muchechi manje, because muchechi munopinda vanhu va. Ndaibvunza vangu ndikati, afundisi muchechi kwacho vari kundinyeya. Ndikati kuchechi kakusi kudenga. Kunopinda vanhu, hamupinde kerozi. Vane nyaya dzavo, ende chechi inenge chimataraka. Vamwe varwere vanonoka kupora, vamwe vanokasika. Saka Mwari kachinonoka ari pechi imomo. Ndakamboenda kune imwe nzvimbo yekuti vanhu vaitana makuva yekuti wivhi nemunhu yange 2 weeks. Vaiverenga mazuva ewivhi yemunhu mumusoro. Ndakaziva kuoma. Iye muridzi hanzi zvandakaisa ringi zvikati 2 weeks. Vaitoverenga. Chaikuverenga Bhaibheri, vakuverenga wivhi yemunhu mawiki. Ndokunonzi kuchechi, hakusi kudenga. Kune vanotora kuzotondora vamwe muno. Asi unokuza ndakaita Mwari. Kadzi wakazodza Jesu perfume anakomberwa maoko. Vanotaura vakati Mark 14, what a waste. Yatambiswa perfume. Zvichiitirwa Mwari, kune vanotabisa. Saka tsika iyo iriko, yekuti chinoitira Mwari wako, vanonosekuka huna kubongeka. Iwe ziva kuti wauri kuitira akatendeka. Asi munhu ane mimba. Ucharatidza nyasha dzake kuti Mwari unoisa bati. Haana kudzidza bati, ndiye akazovaka imba iyi. Haatambire mari yakawanda bati, ndiye akazovaka chinhu ichi. Kune nyasha dzekuti vanhu vapedza kutaura zvavataura, vanotishandisira bati zvakafamba sei. Ibvonzo chii chawakazoita? Oga ndakasangana naMwari. Wechirikadzi zenherera, ndakasangana naMwari. Une mupfungwa wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Dai Mwari atiwanira nyasha. Mufafadzwa yaunobuda iri kungofamba mumhepo. Inobuda anoziva kuisheedza kuti iuye muupenyu hwako. Munhu wese asi anoiwana kusvika iwe sedunga munhu waziva zvekuita. Hakuna chinobvita kushumira Mwari nekuda kwokuti Mwari vakatendeka. Ukatamba raundi nevanhu akakupa akafirwa yari kwistori. Zvoti chinoda mari yako tanga unadzidzi. Topanoti munhu kana. Ati kana ari Mwari asi akamboona chechi iri pasikaiti Mwari asi kukomborera takubvira. Asi akatendeka ane zvizhinji zviri meant for you kana waziva chekuita chinosheedza ropafadzo. Regai tende Mwari nekuda kwenguva yandipa ndishumire muupenyu hwedu. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Regai dzokere nguva kuna Mwari. Bless you.